Right, mastreets esocial media emanoswera nichitenderera kuda kuona zvinhu zviri kufamba sei. Nhasi ndakagara nevakuru vanorova musambo, handiti vanorova mangoma. Mangoma here kana kuti magitari? Tangoma ti mangoma. Angoma magitara nemangoma mukati. Handiti aiwa tichirega ndimbotaya ndataura vatsigiri vadiwa tariri. Right, so ndichitoti murisei kwese kwamuri muri yeZimbabwe pano paSaint TV. Aiwa, thank you so much nekuti supporta. Thank you very much. Zita rangu ndiAngosei, ndofunga mese munondiziva. Usati wasubscribe on our YouTube channel, please subscribe because content riri kumwaya, riri kudira kudai. Kusubscribe kwachona it's for free. Also follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Nhasi ndinaye muimbi anonzi Mbeu. Nhasi ndinayo mukoma wangu anonzi Saint TV. Vanhu vakawanda vaida kuti mbogara kudai because chekutanga vanhu vanotiti takafana. I think Tombo chimbotaura muma-comment section ngotudza chimbobvisa kepi ndibvise magrass. Handiti unoti nyaya yacho kuripo era. Chitudze mu-comment section otherwise ukudidi mushe mitotenda zvikuru sai tichitombogara pasi nemiso. Ndakafara pana makangondifonera paya mukati mukomana katimboti tisanganira mukoma wangu kana wadana ndirinda. Thank you so much because chinhu wani chandoziva ndechekuti you are always busy, mabasa anenge akakuwandirai, but thank you so much nekumbotipa mukana kudai. Totenda mukoma. Handiti chekutanga vanhu vanongoziva kuti Mbeu imbeu yechi, imbeu yemauyu, yenyama, imbeu yemanzi. Of course mafans munongoza mafans ndo mabosi varungu vedu. Dzimweni dzenguva vanombotaura imbeu yachakati, imbeu yachakati, asi ivo ndo vanoziva ndechi, asi ndinoti yemanzi, imbeu. Handiti imbeu. Handiti so zita repachitupa. Handiti Mbeu yemumanzi anombova ani, uyezve akazvarwa kupi, akakurira kupi? Just a bit of your background, musaudze zvese. Just a bit. Inini ndakazvarirwa muguta reHarare. Takazomuvha edu ndakumagrade 3 kuguta reNorton, just 40 kilometers outside Harare. Ndokwandakakurira. Zita rangu rekuberekwa ndinonzi Ashton Tapiwa Nashe Nyahora. Marinzwa mune laki. Nekuti Mbeu iri rakazouyawo ndapinda mumagitare ndoma ndakaripiwa zita rekunzi Mbeu nevadiwa vatsigiri vatambotaura vai tikati ndo vanhu vachaona kudumidza zita kuti yo ndonzi ndiwe nhingi iwe. Handiti so tingodzokera futi mumashure zvemhanzi izvi makazvitanga sei uye madiscover sei kutoti munotorawo magitari? Sure, mukoma Saint, kubva ndiri kuprimary kusvika kusekondari handisi munhu akambombenge ndiri serious nezvemusic. Zvekudaro, of course I remember grade 7 ndakatombopinda busy naticha vemusic vepachikoro pedu vainzi Mr. Dzumbono. He's still around. Big up to Mr. Dzumbono. Avaiti uya neshamu kuma-classroom wosvika wobva kuti mese sumukai mirai kumberi kweclass. Mumira kumberi kweclass. Wobva vati uya iwewe, wobva uya wobvonzita wobva wati wobvonzi mira. Okoya mungonzita wobva wati wobvanzi mira. Saka inini ndaenda tateswa pebeta kunzi uya kwaya taizotiza kwaya because ndandisina I had no interest in music zvekudaro. Kuzoterwa neshamu nekudii. Asi ndakazotanga kuita music serious after ndapedza form 4. I started off as a choir master kuchurch. Yes. Ndandiri choir master kuchurch ndikazobva from that stage ndakuita sei ndakuitawo zvimwe zvanga zviri more advanced ndopandanojoina Pakare Pai Art Center 2010. From then ndiri part of a group rainzi Tsvete. Pakare Pai mukuru kuti makatombodzidza mumaoko emusharukwa. Ndakabva mumaoko chiremba wemumanzi. Ndakabva mumaoko avamutupudzi nekuti mukada kutarisa background yangu kubva pakatangira my musical career. Vanhu vazhinji vakatotanga kundiziva kuburikidza nePakare Pai. So ine ndakaita lucky kuti kuNorton kwacho kune Pakare Pai, ndokwangu kune Pakare Pai. So kufamba of course waizofamba 20 km dzacho kubva kuMbasi. Ine ziri worth it. Tinongoshona kuti apa ndiri munhu ane kwakuda kuenda saka kuri kuenda. Handiti yamungati yakaita hit song yenyu yekutanga
Ipi yekuti makati muchifamba muroad motanga kunzi ndembe wacho ndeipi song yakakonzeresa first hit song ndinemboza chakaita pandiri transition yangu ndakanga ndarekodha masong akawanda ndine masong anakaita kungana namavanga ndakamarekodha I think kuma early 2012 ikoko but you find kuti my first song yamukutaura I think imavanga because ndakati rimwe zuva ndichitofamba ndichibva kumashops ndakabata 12 dzangu dzechimwe chienda kudheni ndanzwa munhu ane mazuva paitonga anzi magtide munomazemaspika munhu ari kutorova mavanga mudhara ndiri kumashure asi tomondiziva ndakatombedza kufamba padhuze kuti pamwaona ndini but munhu ndakafara ndikati it was an achievement because dzaiwo shungu dzangu kuti vanhu vandipewo nzeve ende nanhasi even masupporters vanouya vachitsigira kunyange music yangu kunyange nevamwe vanhu vandasenza navo vandakasenza navo vandinosenza navo support yatinopiwa is so overwhelming kwamasai yaish ndofunga muri kungozvinzwira mashoko makuru zvikanzi support yenyu imi ndogara ndichiudza vanhu kuti maartist vakafanana nehove masupporters ndomvura imi mukangomira kusupporta artist wenyu zvatodhaka saka imurambai muchimvura ichingotenderera around your artist zvibasa richienda mberi alright. Ndeapi mamwe maprojects amakamboita nevamwewo maartist ende munoonawo senyaya yekuita macollaborations inobatsira here ende inobatsira artist paunderstand kuti panogona kucollaborata artist ari kusimuka neumwewo akatosimuka kare? Inini ndikati mashandiro andinoita nekuti ndikudze mukomasenti kuti ndinge ndichinzi nhasi ndine mbeu handisi munhu akangotumbuka kubva from nowhere ndiri munhu akatobva mumaoko evanhu. Ndinoda kuti give a big shout out kuna Mukoma Jah Praiser who gave me my first opportunity dzekunoridza kunze kweHarare. Taenda naMukoma Jah Praiser kuna naGaroi Kariba ndiye munhu akatondionesa Zimbabwe saka handinangobatsirwa kunyange neartist ndakabatsirwa nevanhu vakawanda stereki ndosaka muchiona kamwepo inini pandinenge ndichikwanisa ndinoedza kuti nditambanudze ruoko rwangu ndibatsidze wanenge achida kubatsirwa kuti ayambuke. Nyaya yemacollaborations yakakosha fanike stereki because kwandiri inini ndinoona kuti munenge muchiexchange maideas hakuna munhu asina anoziva zvose chinodzidza. Saka inini I'm someone who's excited about doing collaborations nemaartist akasiyana siyana because ndinodzidza kubva kwavari. Mukatarisa catalog yangu ndakashanda naiwo Wamutukudze ndine song of course yakazobuda yavashaya but still it's there ndine song naMukoma Jah Praiser. He gave me an opportunity mfana wangu ine ndikatokwanisa kuisa song yopa album rangu saka it's a gift I owe Mambo Duterere vazhinji vakatanga kundiziva kuburikidza nendoringa imi saka Mukoma Duterere is my friend not just atingori maartist anongo munhu itori shamwari yangu yandinotoone relationship. Even naMukoma Freeman he has played a pivotal role in development yangu inisa mbeu. Havasiriwo vega vandashanda navo I just mentioned a few but I'm just saying ndiri munhu anoda kushanda nevanhu vakasiyana siyana ana indimuridzo so many projects andaita nawo dzimwe dziri kuuya Jasig now ndine imwe yatakabva kubuditsa musuno kana Matikomborera it's a very good song on YouTube pake munoiona. Guys ndofunga muri kungozvinzwira mega from the horse's mouth. Regai ndimboenda apa ndopa ndoziva kuti vanhu vazhinji vanenge vachida kuziva panyaya hatongobvunzawo zvishoma nditi hatizobvunze zvakawanda panyaya yemarital status apa because mukufamba pane vamwe vanenge vachicrasha vamwe vanenge vachiti kwaasi kundiona here tangoti tingopabvunza ipapo pakamira sei ipapa? Ini Mukoma Saint ndakaroora ndakatonoroora ndakatoendawo kumba kwana Tezvara ndikanosvika ndikanomba maoko akasvika and I'm happily married and ndiri munhu anofara nekuda kwesupport yandinopiwa kunyange nemudzimai wangu pamwe chete kunyange nemhuri yangu futi zvekare because kazhinji kuti ukwanise kuchita mabasa edu aya you need to have support. Unofanira kunge une vanhu vanotsigira pane zvaunenge uchiita saka zvinhu zvandinotenda kwazvo kuna Mwari kuti vakakwanisa kundipawo vanhu vakandiunganidza vanondipusha vanondisapota. Ndofunga mango panzwira ipapo kuti aiwa mukomana aconfirm kuti aiwa inini ndakatoendesa pfuma nguri yangu anditi mukomana akaenda anditi so tiri ipapo zvakare ndevapi vamwe vanhu vamuri kutasira kuita nawo maprojects in the future
Yes, vakawandisa ndingambode kuti ndikakwanisa kuti ndidome one by one, asi chandingakwanisa kuudza vadiwa vateereri isi kuti ndine mamwe maprojects andanga ndichiita, mamwe andiri kuita, mamwe akatopera, mamwe arikufana kubuda nemaartist akasiyana siyana because nyaya yaJust Now. Yes. Kuti tinoda kuti ndaitaura nendaiseka the other day nachinaye chita, you know what, why don't we try to open a record label but tiri combine tiri maartist, iwewe artist wako indira artist wangu, but totsvaga vapana vatinopusha vatinobatsidza nemaplatforms atinawo to push them because talent iriko kunzoku. There are so many people who even fail to find my studio time chaiyo mukoma. Saka dzimweni dzenguva it's not like we want to capitalize on these people or anything, but anoyambuka mangwana kana ayambuka aenda. Sezvatoita Mbeu ari kutotaurawo mamazita kuti ningi uyauya naningi. Ndano studio yangu, I've got my own studio, I've got my own equipment, I've got my own live equipment. Zvinhu zvangu zvese ndine zvinhu zvangu handizvo zvandakaita zvandavaka panguva yandanga ndichivaka kubva pandakatanga kusvika nhasi, asi hazvipo pakungoti zvisevhe mani dzangu. Ngazvibatsidzewo asina because varipo vakawanda, they are talented musicians, especially here in Zimbabwe. Zimbabwe ine vanhu vanogona vanorova basa sebasa. Tiri papo tine nyaya yatambokurukura sati tatanga kutaura pano yemakuriro. Ndokuona ikazhinji kuti munosapota mabasa edu atinomboita echarity. Chii chinokupai mwoyo wekuti nyange muchiita zvimwe zvese munombobatikana kuti let me support this? I think it's because ndine background yekuve nherera kana kuti yekushaya baba namai kana kuti whatever situation it might be. Inini I have got a total understanding of it because I am also I'm also that person actually. Ndakashayikirwa navabereki vese ndiri form 1, ndiri mwana mudistrect. I've got 2 siblings. Akura izvozvi. The other one is doing great, akutoshanda nekabasa kake. The other one is also doing great, musikana okupedzisira anonchera mukomana. Saka kana ndichiita mabasa echarity, usually it's something that I love doing because ndino understand the need yekuti maneeds avava vanenge vachida. I've been in that same position. Uyezve ndakabatsirwa. Unosaka uri munhu akakura uchibatsidzwa nevatorwa, mwoyo wako ukatoona munhu arida kutoedza kutotsikirira, mwoyo unotonzwa mwoyo kubatikana kuti dai munhu yayambuka aenda. Saka for me I think zvinova easier for me kuti ndinge ndichita macharity work. Siya munoita asi handisati ndasvika pamuri because yeah, of course, because I'm inspired mukoma saita the way yamunobata macharity work muno muZimbabwe. Speaking on my behalf, ndega inini I'm very much honored to be having an opportunity to sit down even in so tichikurukura tichitaura. Of course tagara, we've known each other for years. Asi kana munhu aita chakanaka, kana mwana wamwe aita chakanaka, anoda kutiseka ndokomberera. Aiwa, ibasa redu tese. Thank you very much nekuti supporta. Toka nchiudza vanhu kuti zvanza zvinogezana. In my Mbeu tiri chinhu chimwe chete kuti hapana yake mukwende wakazoti kure ndakatozoona ndiri kusarira pane mumwe rega ndidita mukwende ende ndakabva ndaita masaidhi ndangotedzera umwe wangu chaitika manyika mumwe musi chenjera itu muchaya kushow muchiti mukuya zona Mbeu mwana mukoma variwe vane gitarira Mbeu ndiri kumbango mobva maonawo Mbeu ndiari kumhanya checheri panapa ndiri saint anditi aiwa tinotenda. Aiwa, pari zvino tirega timire pano kuitira kuti next time vakanzwa kuti Mbeu tine chingokontinya. Thank you very much nekuva nesu. Thank you so much. Vangada kukubatai vanokubatai sei? Also vanodawo vamwe vanogona kuti ndoda kukokai kushow kana kuchi. Vakaiditawo rese. Namba dzangu vanoda kundibata vanenge vachida kundibhuka kana vanenge vachida kana maprojects kushanda nini, munondibata pa 077 344 5771. I'll repeat 077 344 5771. Ma social media platforms angu ese kubva ku YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok anonzi Mbeu ZW. Mbeu ZW. Spelling yacho it's MBEU space ZW. So just rambai muchingoti tsigira ende ndinotenda imukoma saint nekundipa mukana unge ndichitaura nevaiwo but tikabva panapa ka rega nditi amwe much love but tikabva panapa musina ngoro mbichana zvewa aingambobude nyaya ndingaiweka pembe.
mukana ndikaupiwa mukana ndokwirana manera tenzi wangu we mukana ndikaupiwa mukana zvinouya zvinotiwana mberi tiri pandima zvedu tichishanda vanokera tiokere iwo zvinotipa manyawi tichishanda. Famba murume. Much love.